Muzvara nhasi ndokuda kugadzira concoction yandakadzidziswa nagogo vangu. Ndine problem yokukweva senge kudai sona samanje ndakukuratidzai kune vamwevo vanokweva. Izvozvi ndine hani, oil, lemon, onion negarlic zvinondibatsira kuti ndigadze. Inonzi mustard oil. Ndave kugadza. Izvozvi ndachika chika zvinhu zvangu ndikaswiza lemon yangu yeumu. Ndatanga nekuisa hani. Nakuisa mustard oil. Nakuisa lemon yandaswiza. Izvi ndakuisa garlic neonion. Ndotangana negarlic. Ndakupedzisira neonion. Zvakaita kuti ndakumbokurunga kuti zvizangane zvose. Ndinozvisiya famaminitsi mashoma kuti zvinyatso kuzangana zvinyatso kuita. Kune vamwe venge vachida kuita vanoita asi hamufanira kuwanza zvinhu. Zvinofanira kuve zvakaita ushoma sange oil chero oil yamuri nayo inoita asi musaiwanze. Izvozvi zvaiita ndakuchidya.